Hello guys, hello people and welcome to Sim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Tiri panapa pachivhitivhiti patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Nhasi mumastreets esocial media panga chimborwa chiraundi changu ndamboenda papeji ramadzibaba bondi kana kuti Chaminuka bondi anova iyo Gombwe. Panga pane time tisina kunzwa anything from Gombwe. But ndasina songoti noga ndimborwa chiraundi ndimbosvika papeji rawo. Saka tiri papeji rawo pane post yandaona nevidhio yandaona ndandikuratidze panapa yavanga vachitaura pamusoro pachamisa yavanga vachitaura kuti I think moona kuverenga this post irapo iyo iri pamashure pangu apo moona kuona ini ndichangotirai kuisummarize because ndaimboverengera vanhu vakatanga kuti Sparks hakugoni kuverenga Sparks wewe chichichi ndakati right next time zvinoverenga zvega zvavanizvo next time munoverenga mega guys. Saka ndofunga muri kuona nyaya iri panapa yakanzi chamisa ndo Chikwambo patakataura izvi nyaya dzenyika kuti zoni chamisa atonge nyika. Maprofeti mamwe kunze akataura kuti no chamisa anotonga ndiye yangu David achaya kuzorola, but Chaminuka kana vachinge vataura chinhu vanenge vataura, Chaminuka kana vachinge vataura ndo zvinoitika. Saka tiri kuona vidhio racho iri toona kuti vaiti chiko Gombwe raiti chiko ndizvo here zvakaitika zveshuwa tichionesana tichikupa information izere. Then makomende okuti maiona sei nyaya iri kutaurwa neGombwe iyi, maiona sei nyaya iri kutaurwa neGombwe, how far true nyaya iri kutaurwa neGombwe. Saka pana panja player video reGombwe rananga ichitaura then tonzwa kuti Gombwe riri kuti chii, uyezve tonzwa kuti tichaona tichabata sei Gombwe kuti ribate ritaure more about nyaya iyi, uyezve tonzwa kuti pane zvavari kufunga vari kumbofunga ichi. I think nda kutsvaga interview tichatsobata nyaya dzozvizero. Saka it's now time yekuti muZimbabwe zviri kunzi chii neGombwe. Ndine mambo wenyika ino, ndakatumirwa panyika panapa nemhepo kuti ndiise minongedzo ine nzira yekuti nyika ino irurame zvakanaka. Izvezvi ndongo yekuti mupepuke, izvezvi ndongo yekuti mugarike, ndongo yekuti mudzokere kuna mwenyu. Ndikutaura naAfrica yose nekuti iyi ndo nzira yechivhitivhiti yakanzi muchaziva chokwadi, muchaziva manyepo. Nekuti kumarimwe zuro makatombopembera nyika yose muchiti nyika ino yanaka. Asi ndikuramba ndichidzokorora kuti vanhu pepukai ipapapa. Ndo pane nzira yekuti mudzosere nyika kumashure vachiende mberi. Ndiri kuisa utongi ndichisa nzira yekudzosera nyika kuvaridzi vayo. Ngozi yaamai hatigone kuiri pane Bhaibheri, kana kuiri pane nhombo, kana iri pane holy water. Inoda kubvunza amai vataura zvavanoda kuripwa, zvikaripwa zvinyika yanaka. Hongu makati kuvhota ndizvozvo hatirambe. Kungava ana mukavhotere pavanhu vari papa angava Chamisa hafe akatonga nyika inoi zvamuchose. Dambudziko ratinaro munyika muri kuti maita nhamo, maita matambudziko. Chainaisa mvura chii? Chaita kuti goridhe riwanike chii? Ipapo ndo pane mubvunzo muzhinji nekuti nyika ino yairimwa zvirimwa zvaigutisa nyika dzose dzitsvaga nyika muno, dzitsvaga chikafu munyika muno. Goridhe raibva muno. Saka iye akaudza varungu kuti vauye muno muchavapei for barter trading ndi muchinjani. Iyo goridhe risimo varidzi varo chiramba naro. Nekuti iro goridhe rikaenda mabhanga ndonokwanisa fidha nyika ino nemari kuti vanhu vagone kurarama zvakanaka. Muridzi wekiaripo ini ndindakapiwa zunde namambo neiyo mhepo kuti nditonge nyika inoi. Kana zvarema ndichakumbira nekuratidzira munyika kuti nzira iende mberi. Ndakataura kare kuti nyika inoi ine varidzi nemhepo. Ndikati baba ndichigadzirisa nyika ino igadzirike zvakanaka. Muridzi wekiya hanetse kuona
paanisa chigune pasefa inokinuka apa inenge makasa chiguno zvakawanda sei aifa ikakinuka. Saka iyi yamakapa zita iyi kwete kune mhepo yekunditi kuita zvisirizvo. Vamwe mudzokera kumashure kunyaya dziri kuti aiwa mazuva atsvangirai nyika yakambochinja mari dzikawanika matakadya kare haagone kunyaradza vana kumashure uku mhepo inanga ndiripo vaitogara pasi nyika yavo mana vamugabe votonokumbira kuti nyika inake vaona mari paurongopiwa mari kugadzisa nyika. Saka izvi zvinotenda kuvapa goridhe ripiko riri pai kuti muchinjane. Saka manyepo ese ari pai hongu kupembera kwavanhu vazhinji nekuti havana zvekuita inhama yapinda munyika. Tiri kutanda botso twese senyika ngatise musoro pamwe chete iyeso nezimbabwe tikumbire kuna Mwari kuti tipei varidzi venzira tidzose tiripe. Zviri kuda vakuru venyu vagare pasi. Zvino baba acho ndichigadzirisa ndoga nzira yacho ndiri kuuya nayo ichavaka nyika ino kuti igarisike zvakanaka. Nekuti ndakatora dzose mondoro ndakadzosera mabvazuva ndakabva Bulawayo ndikanokumbira zvose. Saka yakwana nguva yekuti mashona nemandevele vasangane vabatane vatove nchichimwe chete. Saka ndio mwaka kunakisa nyika iyi kwete kunakisa nevamwe ngati vaita mbiri kana mukurumbira ungatenderere mukurumbira chete kurira asi chapaduka hayo patiri kuenda apa moto wemashanga uchadzima nepatiri kuenda apa chokwadi chabuda pachena. Ndakati handigadze munhu kwete kunditiri kwete ndakati chagadze zviri ndaona nhamo ichiuya ndakati zvichakwira zvichaoma hamuna kuzviona here zviri kuitika. Saka ndakanzi nababa ndichagadza nguva ino achakwerekedza ishanduko pakati peropa kuti zvisvike zvakanaka. Hatisi kuda unotaura chete kutaura mahara. Saka baba chidzokedzanai pfungwa dzenyu dziende panzvimbo tikumbire minduro iri nichauya. Baba akandipa zano riponeso reZimbabwe kuti igarisike zvakanaka. Saka ndichahanyaro munyika kuti vanhu vagute kuti goridhe riwanike. Izvezvi kuti musati na baba ndenzvimbo ndati goridhe riputike vanhu vawane maguta vazoti ndini asi chaputika nguva diki kuti murota mukurumbira nyika ino yose. Zvamangopiwa madiamonds metanzara ngarabvepi rakabva pasi. Saka ndopa nenzira chete iyoyo yekuti nyika ino irarame zvakanaka. Saka ngavauye asi mwaka wavo ndototi vanonoka nakugadzira ndoga kana ndinabadikadzire hana ndine mhepo ndichigadzirisa apa makundikana hamusina zano ndinaro chete nekuti nyika ineponi richabudikira pachena. Afrika yapona yasunungurwa ndatenda ngatisanganei kumazuva atiri kuenda tada kusvika veelection tiripusi haina chainacho vese havachapandukirana vachauya kunzira chaiyo kuperekedza mambo kunogara pachigaro kuklina nzira yamambo mambo achiuya. Sakaiwa ngati right mainzwa nyaya iri panapa guys. Video iyi ndinofungana about 2 years if not 3 years video iro riri. Saka ndaona hangu varidzosa papage pavo senyowani. Ndofunga vanguda kuratidza vanhu kuti chiprofita chaita sei chazadzikiswa. So guys, ati muntu udzo mafungiro nemaonero enyu. But I think on this story ndisuppose kuti ndibate mambo zano. Wamboyadzotsanangura tichivabvunza mubvunzo yandinayo because ndine mibvunzo yakawanda yandinayo yekuti ndinofanira kugara pasi namambo zano tokurukura toonesana kuti tingaite sei tingadini vakuda kuti zviitwe sei vari kumboedza kuti kudini. Tine mibvunzo yakawandisa yandinayo da tovataura pamusoro pachamisa the way yavari kutaura nyaya yachamisa I think vanofanira kumbobatika vamboyatsopindura kuti vari kuedza kutaura kuti chini. Saka guys, regai nditsvage mambo zano then ndoya nemore mavideos avo then tiona kuti tingaita sei tingabatsirike sei but iyi post yandaona yakapostwa papage ramambo zano. Anyway, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Kawachingochitona ku YouTube, please don't forget to subscribe. Kawachitona ku Facebook, and don't forget to follow us on page rakanzi DJ Sparks ZW. But before you start follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ, Saishe Namponesi, upenyu wako. I am out. 4